Zita rangu ndinoitwa Veronica uye zvekare ndiri mudzimai ndine makore 67 years ekuberekwa. Pari zvino ndigere muchipatara muchishona ndichirerutsa chipatara chevanhu ngavo vanenge vava padhuze nekufa. Kuno kuma Western countries vanoti hospice facility. Ndigere muno mu UK. Mukomana shi ndakabatwa nechirwere chekuti kunyange ndikakutsanangurirai munokwanisa kusatozvinzwisisa. I have a terminal illness. Madoctors kana ukazonzwa vana chiremba vava kutaura pamusoro pema options instead of my treatment. The only thing that is on the table zvaizvezvi if they talk about comfort ne pain management nekuzofa indignity. Pandakabatwa chirwere ichi ndakaitawo makore ndichichema nezvazvo ndichinamata ndichiti Mwari wangu madi maita mabvisa mutoro uyu wamanditakudza nekuti handikwanisi kuti ndinge ndichiutakura. Asi ndakazongosvika pakungonzwisisa kuti iyi ndiyo nzira yedu tose. Umwe neumwe ane mafiro ake aanofanira kuti ange achizoita. Hakuna mushonga unogona kurapa chirwere chandiinacho. Ndiri kutotya kuti nepain medication yandiri kupiwa ndichaita urwere hwemakidneys kutoita kidney failure because ndava kungorarama nepain medication. Ndikasatora medication yacho iyoyo yekupodza marwadzo munondinzwira tsitsi, ndinosvika pakuumbuka nekuda kwepain. Ndine mamwe mazuva ekuti makumbo angu anongomuka akazvimba achisinira mvura ndichiita sekunge munhu akafamba kwemakilometers akawanda ende kufamba ndinotoita mazuva ndisingakwanisi kufamba. Kuuya kwandaita pano ndauyawo pano ndichida kuti ndinge ndichirerutsawo mutoro uyo uri pandiri. Ndava nenguva ndichiteerera maconfession. Ndaiwanzokuteerera maconfessions awa mazuva andakange ndichiri kugarawo kuimba yangu, asi iko zvinozve ndinomateerera ndirimo muchipatara. Maconfessions ako mwanangu ndiwo mamwe anoita kuti ndinge ndichiva munhu akagadzirira izvo zvaakatarisana nazvo. Ndaisichema nguva zhinji, asi kana ndikatanga kunzwa nyaya dzaunoverenga ndinonzwa kuti ndagadzirira kana iriyo nguva yangu yandakapiwa naMwari pasi pano pezuva kuti ndige ndichirarama. Kana yakwana, aiwa ndini aniko wekuti ndingapikisa uyo akandisika. Inyasha dzake kuzvarwa kwandakaitwa nevabereki vangu, uye zvekare kana ndikanzi nhasi ndiro zuva rako rekufa, I am prepared. Chinongondirwadza ndichiti ndauya pano kuzoturunurawo mutoro wandakatakura. Handina kana hama iri padhuze neni. Kana ndafa, I am going to be buried by strangers in a foreign country, uye zvekare without a single person from my own bloodline anenge ari present to weep for me kana kundiimbira chaiko. Ndava nemazuva ekuti ndinongoenda online ndotongotanga kungosecha the way that people are buried ikoko kumusha kuZimbabwe, kutoshuvirawo kuti munhu uyu achemwa wena. Dai ndanga ndiri inini hangu, because wekundichema wacho hapana. Vamwe munokwanisa kundibvunza kuti how did you end up here? Neniwo ndinozvibvunza kuti how did I end up here? Confession yangu ngaive sechidzidziso kune vose avo vakauya kuno nevari munzira vari kuuya kuno ku UK. Life will move very fast. Time will fly here in the United Kingdom. And nekuda kwedistance uchagumisidzira usisina communication nemamwe marelatives ako, uchingoti life is moving forward. ZvekuZimbabwe zvava zvekuZimbabwe. Asi kana wakura sezvandaita izvi, kana wakaita urombo rakanaka ukapiwa zvipo zvevana naMwari, vana vako vanogona kuzokuchengeta wakura, uye zvekare nekuzokuviga kana wafa. Isu vamwe takaita munyama wekuti vana vacho hatina kumbogara takapiwa, uye zvekare hama chaidzo takange tichidzishainira. I hope kuti ndapindura mubvunzo
uyo wandabvunza wekuti vazhinji venyu muchanditi sei wava musituation yakadaro nekuti hauna kungodona kubva kudenga kaiwe, hama dzako dziripi? Sure, to be like an orphan in a hospital, usina kana munhu anombokushanyira. The truth is that ndakazviisolata kubva kuhama dzangu. Handina munhu wandakange ndichada kutaura naye nekuti amai vangu vakafa ndichiri kuZimbabwe. Kuuya kwandakaita kuno ndakabva ndati amai vangu vafa, saka chandichada kuAfrica chii? Baba vangu havana kumbogara vakandichengeta, vaingoitawo zvavaiita, vachienda kwavainge vachienda nevakadzi vavo vavaidanana navo, vachirwadzisa amai vangu mumaziso mangu. Saka ndakakura ndiine bitterness yakanyanyisa. Ndauya kuno instead yekuti ndige ndichitsvaka nawo nemasiblings angu, nekuti handina kuzvarwa ndiri 1, ndakatozvarwa ndiine masiblings titori mhuri yainge yakakwana, asi ndakabva ndafuratira kunoku ndakabva ndachizotanga kuwirirana nemafake friends. Kuno zvechokwadi unosangana nawo mafriends aunenge uchiti idzi ndo dzatova shamwari dzangu dzepedyo, ndidzo dzatova hama dzangu. But nguva yekuti unenge wasvika pandava apa, mafake friends aya haazombobudikiri. Ndizvo zvinondirwadza izvozvo. Nyaya yandikuda kukuudzai, ndakapa best friend yangu mari yaikwana iyo kuita 13,000 pounds. Mari iyi handina kumupaka 1, asi imari yekuti ndakaiburitsa zvishoma nezvishoma because takange tichiedza kuti iye Destiny ange achizouya kunoku. Destiny uyu, she was living in poverty back home kuZimbabwe. It was in the mid 2000s. Ndakange ndatova kunoku. Ndaitiwo pandinenge ndagona kufona because ndaimufonera nelandline. Akange ari teacher pachikoro paakange achidzidzisa. Saka ndaifonawo ndichida kunzwa kuti kuri sei. Ndaimunzwira tsitsi ende aibva atanga kudemba achichema achikumbira kuti ndinge ndichimubatsira kuti ange achibudawo muZimbabwe. I decided to rescue her from poverty. Ndakabva ndachizosangana neumwewo agent muno muUK who overcharged me. Ndakatanga kushandisa mari dzaisvika kuma 13,000 ndichiedza kuti ange achiuya kuno. Zvechokwadi akati auya kunoko, I opened my doors to him because kwekusvikira akange asitomborina ndini ndakange ndatova guardian wake muno muUK. Ndakagara naye over the next few years. Ndakamubatsira kuti ange achizounzawo murume wake. Handina kugumira ipapo, ndakabatsira hama dzake dzinosvika 9 in a space of only about 5 years. Hama dzake idzo dzandakabatsirana naye kuti vange vachiuya kuno. Umwe nomwe aiuya kuno ndaimuzamawo neapo pandakange ndichigona napo. God did not bless me with a biological child of my own. Vana vaDestiny ndaivaona sekunge vakange vari vana vangu. Ndaitogara navo, vaisatoda mai vavo vachida inini. Vakange vari sema-parasites. When a parasite sees kuti hausisina chouviri, vanhu vanokusiya. When I look back, ndakaita mistakes akanyanyisa. Iye Destiny dzake hama akadziunza muUK, asi dzangu hama, when we would talk about my relatives, ndaita sekunge dzangu hama vakange vari masatanist chaiwo, zvekuti they did not even deserve kuti vange vachizouya kunoku. Ndakazoti ndatanga kurwara akachema neni mukoma, asi pandakange ndagomberwa ndisingachakwanisi kuita sei, munhu wandakatanga kufonera musi wandakamuka ndichiona kuti makumbo angu ainge akazvimba akange ari Destiny. Ndikati ndarwara wena. All that she did was to call an ambulance. Ndakamunyoresa as the next of kin, but akange asingadaviri macalls. Ndakarwara zvakaomarara ndikatomboita stroke. Kusvika pandava pari zvino hama dzangu handitombozivi kuti dziripi. Ini ndagadzirira hangu kufa, asi nyaya yangu ndinoda kuti munge muchiiverenga. Kuno kuUK kwakazara vana Veronica, uye zvekare shamwari dzichazviswededza padhuze newe dzinenge dzakawandisa. Iwe uchange uchivenga hama dzako
asi kana wazorwara mukukura unogona kuti mari yangu ndiyo ichandichengeta. Isu vamwe mari tinadzo, but as a human being ndava kutanga kuona kukosha kwehama. Ndinoshuvira kuti dai ndakaunza kana hama imwe chete zvayo ndikwanise kuvawo nehama inenge iri padhuze neni ngendinotaurawo nayo ndichiudza izvo zviri pakati pemwoyo wangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kune mwana wose weZimbabwe uyo achauya kuno, teererawo nyaya yangu, usazoitawo mamistakes andakaita ekukoshesa shamwari, kupfurirwa neshamwari, kuudzirwa neshamwari zvokuita. Ziva kuti mazuva edu ekurarama pano panyika mashomasa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. I am really sorry my dear sister, nekuda kweurwere uho wamuri kuti makatarisana nawo. Everything is going to be okay. Hanzi ndakamutomboedza kumufonera Veronica ndichida kumuudza kuti handisi kunzwa zvakanaka, uya undionewo. Hanzi anenge achingopa maexcuses zvake, haadi kana kundiona. Zvakangooma hazvo vedu we. Just imagine dying alone nemari dzako. Of course when you are rich, wava nezvimari, mari iyoyo inokubatsirawo kuti unge uchibatwa zvakanaka muzvipatara. But manzwa here zviri kutaurwa navahanzvadzi vedu vari kuti semunhu wenyama pane nguva yekuti unenge wava kungoshuvirawo kuti dai pawana weropa rangu anenge ariwo padhuze neni. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Shimuri sei, ndine boutique muHarare. Zita rangu ndinoitwa Nisha. Ndiri mudzimai, ndine makore 28 izi kuberekwa right now. Saka zvemaboutique izvi ndakazvidzidzira kuSouth Africa. Ndaishanda ndichishandira amwe amai vekuchechi kwedu vakange vaine boutique. I like the way that she was running her business. Ndakazoti ndawanawo zvimari, and when I got married ndikakumbira murume wangu mari, ndikabva ndachizovhura ka flea market kangu kusvika ndichizoita boutique. But mukoma ndikangoti for the past 8 months my business is dying. Semuridzi webusiness, kunyange tikanzi taita mari, vasikana vangu vanondishandira vanokwanisa kusazviona, vanokwanisa kuona sekunge tiri kuita profit, but mukomana Shi zvinhu hazvisi kunyatsokufamba zvakanaka. Uye zvakare pakazoitika mistake, handingatauri hangu kune boutique yangu. Vasikana ava vanodanana nemapolitician ndo vari kutiurayira economy, because ivo havarwadziwi nekuspenda mari. Kana akaona kuti business harisi kufamba, anogona kungodonhedza maprizes zvekuti imi munenge muine maboutique enyu muri padhuze naye munoita loss. Kana kuri kunzi anenge atengesa zvinhu zvake ete loss, kana achiona zvimaprofit kana zvedollar kwaari anenge atori bomb, anobva atongokumbira politician rake mari, romupa mari, obva adzokera futi kunohodha. Zvino isu vamwe mukoma we rely pamari idzodzo dzatinenge tichitongotenderedza. Kana mari yacho ikasatotenderera tinosara tisina kana chatinenge takabata chouviri. So ndakabva ndachizotaura nefriend yangu. I have a best friend of mine, she's like a business partner. Iye anotohodhesera maZimbabwe akati wandei, uye zvekare nemamozambican. Munhu iyeye anoziva basa rechicross border. Originally akabva kuMozambique, but pari zvino ari kugara muno muZimbabwe. Saka anoenda kunana Dubai, Tanzania, China, uko kwaanenge achienda kunotora hembe in bulk, masneakers, boots, zvakangosiyana siyana. Saka ndakatomuziva through this other girl wekwamutare akange aino maflea markets ake. Anodriva motikari dzinodhura, uye zvekare anogara in a gated community.
so ndakazoenda kwaari a few days ago ndikabva ndati shamwari ndiri kudawo mari, ndikamukwereta zvekare. Then last week on Friday ndakange ndaenda kumba kwake, like anoita tumaparties, but kune vanenge vasingazivi vanototi apa pari kuitwa mapati emanjuzu, because anongoita ma-all women parties. Zvesocial media akatozvivenga, ngaatombodi kuti tinge tichitora mapictures. Dai achitibvumidza kutora mapictures, zvimwe kuda ndaikwanisa kukuratidzai kuti maparties acho awo atinoita anenge akambomira sei. So when I went to that party, kunwa hangu ndainge ndichinwa, but kana uine stress unenge usiri comfortable. Akabva auya ndokubva agara padhuze neni, ainge akandihug, akabva ati kwandiri, what is your problem? Sei uri kungobowa nhasi, you are killing the vibe. Ndakabva ndamuudza kuti zvinhu zvangu zvakatooma. So she was already drunk. Akabva atongoloka maoko ake neangu ndokubva anditora ndokubva ati let us go to my bedroom. Takabva taenda kubedroom kwake, then ndokubva achizotanga kutaura neni. Akabva andiudza kuti ainge achida kundibatsira zvainge zvichindinetsa ndaifanira kuti ndinge ndichimuudza. I then told her kuti I needed more money. Akabva ati iwe Nisha unobowa, you are so annoying. Ndikati koindava handiti wati ndikuudze zvandiri kuda here? Akati kwandiri every single week unenge uchingoda mari, you're always crying about money, unenge uchida kungoti ndikokweretesa mari but usingazodzose futi mari dzacho. Do you think kuti ndinongomuka ndava nemari here? Unomboziva kuti mari inorwadza. Akabva atongorara pabed achiratidza kuti ainge atoboyekana. Akabva andeti imba inoyi kutenga kwandakaiita ndakaishandira, Nisha you never understand. Akabva atanga kuchema, doro zvarinoita. Akabva anditi Nisha ndiri kubhadhara mari yandiinayo ndinoibhadharira nemuviri wangu. Unombozviziva here kuti usiku kana ndiri ndega muno mumba, ndiri ndega ndambodzinga murume wangu nevana, ndinorohwa nekurarwa nezvikwambo. And iwewe unenge wakatozorora, maybe utori pachest yemurume wako, then uzouya uchizondikumbira mari. Do you think kuti it is fair? Nai Nisha ndiudze, can I continue sacrificing myself for munhu anorara akatokadla nemurume wake? Ndine madays andisingatotendedzwi kurara nemurume wangu. Paakandiudza nyaya iyoyo akabva atongoita blackout ana uyu. I was shocked mukoma. Ndokubva ndaburuka kubva kuupstairs ndikanogara mulounge. Vamwe vakadzi vakange vari busy vachienjoya vachinwa, but inini doro rakange risingachapindi. Ndaita sekunge ndiine chainge chakandigara pahuro apa straight. So zvakaitika Friday right, then musi weMonday ndakabva ndachizoenda kuwarehouse kwake ndokwa akange ari. Ndakapinda muoffice make ndakabva ndatanga kutaura naye. Obviously we spoke about the weather. After that ndakabva ndati Ana une zvawakandiudza musi weFriday. Ndokubva ati kwandiri ndakakuudza kuti kudii? Ndikati Ana wakandiudza kuti iwewe uri kurarwa nezvikwambo mubedroom mako. Akaita sekunge achadonedza laptop yake nekuvhunduka. Akangonditarisa akabva ati ndakazvitaura rini? Ndikati wakandiudza one patainge tiri mubedroom mako. She laughed it off akati no, I was just drunk. Akati iwe ungabhilivha mashoko emunhu ainge akadhakwa here? Mukoma akandirambira pachena. So I have been trying to ask her kuti shamwari kwawakaenda ndiendese, but ari kuramba. Handizivi kuti ndingataurawo naye sei ange achindibatsira, because hakuna munhu angangonzi mukudhakwa kwake all of a sudden anozongotanga kungotaura kuti inini ndine zvikwambo zvinopota zvichiuya zvichindirara. There is something. Uye zvekare madhina ake anotiitisa ndava kutoona sekunge madhina emanjuzu. Ndingataura naye sei? Kana kuti mune munhu wamunoziva here mukoma angandibatsira? I'll thank you, I'll be so grateful kana mukakwanisa kundiwanira munhu angandibatsira ndikabvisa mweya wemunyama uri pandiri.
muri yezimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Nisha. Ngatitaurei naye mucomment section. Asi nhai vahanzvadzi, munombozvibvunzawo here kuti sei Ana uyu ari kuramba kukubatsirai? Maybe ndimwari vari kuda kutokuchengetedzai, kuchengetedza mweya wenyu. There is a reason why asiri kuda kukuudzai. Zvimwe kuda zvinhu izvozvo zvine mhiko dzimwe dzekuti kana mazoendako ikoko manje yava nguva yekuti munenge maenda kunoromba kwacho kwamuri kuda kuita, you will then find out kuti yai zvinhu zvacho zvinenge zvisina kutombomira zvakanaka. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava hanzi handina decision, ini ndava kungoti chero zvazvaita. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, ndinoda kureurura, ndine violent thoughts ekuda kutouraya any girlfriend that I'll be dating at that time. Ndine belief yekuti ndinohurirwa nevakadzi vandinenge ndichidanana navo. Ndiri kutadza kuva a successful relationship. Zita rangu muchanditi Joseph, uye zvekare I recently came across you on social media. Ndiri murume ndine makore 26 years ekuberekwa. I am a soldier kuno ku America in the USA Army. Saka vabereki vangu vakauya kuno ku America kudhara, ini ndakange ndichiri mwana mudiki, but vabereki vangu vakange vari very disciplined to the extreme zvekuti mumba Shona ndo yataitaura. Saka Shona ndinototaura but ndinenge ndiine accent yekuti munhu anozozvinzwa kuti munhu uyu akakurira kunze kwenyika. Now what has brought me here, ndine dambudziko riri pandiri. Izvi zvakatanga from my first relationship when I was still a teenager. Ndakarova musikana wandaidanana naye because ndakangotanga kungoita violent thoughts. Takatorara tose, ndakangomutarisa ndikati munhu uyu anenge ari kundihwirira chete. Instead of controlling myself, ndakabva ndasimuka pandakange ndiri ndikatotanga kutorova munhu zvakange zvakaomarara. Nekuda kwekuti aindida, haana kukwanisa kundisungisa. Akangogara pamba pedu kusvika achizopora. My parents, they were shocked about the way that I was violent. Vakatofungidzira kuti zvechokwadi ainge andechita, but she did not even cheat on me. Saka kana ndikaunza musikana akauya ku apartment kwangu tikafara tose, then usiku handizivi kuti pfungwa dzacho dzinozobva kupi. Ndinomuka, pandinomuka ndinenge ndichita sekunge ndisiri inini. Ndinenge ndakatogarwa neumwe mweya iwoyo unoita kuti ndinge ndichienda kukitchen uko kwandinonoselecta mapanga pamapanga awo andinenge ndatogadzika patable, ndonyatsokuti iri rinoita. Then kana ndadaro ndinobva ndadzokera mubedroom, ndinobva ndachizoisa banga iroro pahuro pake. Ndinonyatsokumutaimira ndakateerera. Paanenge achiridza ngonono, ndinotora banga ndoriisa musocks kuti risamutonhodza pachest pake. Akamuka ndakamubatira banga. Kana ndadaro ndinonzwa kufara zvisingaiti. Anxiety yandinenge ndiinayo inobva yatopera. Nyaya imwe yandakaudzwa ndichiri mukomana wechidiki nababa vangu, hanzi baba vavo vasekuru vangu muna 1980 vakarwa nomumwe murume kubhawa vachirwira girlfriend. Ndobva varova murume iyeye netsvimbo kusvika achizofa. Kuti ndingava ndiri kutevererwa nemweya wengozi here? Mweya wacho wengozi according kuculture yedu yechishona ungadzingwa sei pamunhu akaita seni? Because kana vari sevabereki vangu, ivo havatodi kuti ndinge ndichimbotaura nezvayo nyaya iyoyo, nekuti vanoti zvine madhimoni mukati. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangooma nazvo vedu we. Hanzi ndinotya kuti kana hanzi ndikaenda kuna nachiremba, hanzi kana basa rinokwanisa kubva rapera,
nekuda kwezvinhu zvandiri kuita. Vakabvunza zvekare umwe mubvunzo vakati, mukomana shi, do you think kuti I might be a serial killer or not? Ngativabatsirei mucomment section mukoma vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shi, muri sei zvenyu? Please post my story makavika uchitupa changu. Zita rangu inini rekuberekwa ndinoitwa Edi. Ndinoda kureurura zvandakaita kune mukadzi wemunhu. Saka ndakange ndakanetsana nemurume wake, ndainge ndagara zvangu ndiri mujoni. Saka mukuzononetsana kwatakaita nemurume wacho, mukadzi wacho asati auya muSouth Africa, akazoti auya, garaji ndakange ndichiri naro, ndakatanga kumuspoila mukadzi iyeye. Ndaisarudza kuzvinyema kana zvokudya, ndichienda ndichinomupa mari. Izvi ndaizviita murume wake ari kubasa. Ndakazosvika pakudanana naye, asi chaakange asingazivi ndechekuti ndainge ndakabatwa HIV. Ndakarara naye mukadzi iyeye kubva day 1 ndiine tarisiro yekuti ndakange ndichida kumupa urwere. Asi chakandishamisa mukoma ndechekuti mukadzi iyeye ndakadanana naye kwegore rose, but akangoramba ari gwindiri, uye zvekare akazototi hande timbonotestwa. Patakazoenda tikanotestwa, after ndatonyura murudo naye, taenda ndaifungidzira kuti tose tine chirwere, but chakandishamisa ndechekuti takazotobvako tisingachawirirani, because inini ndakabatwa ndiine HIV yangu, asi mukadzi iyeye akabuda ari HIV negative. Panguva iyoyo ainge atofunga nyaya yekuda kuramba murume wake. Handizive kuti sei asina kukwanisa kubatirawo chirwere. Apa shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndikuda kumupa chirwere, oenda obva anotapurira kumurume wake. Maybe akachengetedzwa naMwari, kana kuti ropa rake ndo rakamuchengetedza. Inyaya yandisingafi, ndakakanganwa. Takangoti tarambana, kurwara kwandakazoita, vanhu vemulocation ndo pavakatanga kutoziva kuti ini ndinorwara, because ndakangomuka one day ndisinganyatso kugona kufema zvakanaka. Pandakangobuda panze ndokubva ndatongofenta. Ndakazotomuka ndatova muambulance ndikanogara muchipatara kwenguva yakareba, but ndirimo muchipatara kudaro ndakatoudzwa kuti bhodhi yangu yakange yava kuramba mapiritsi. Zvimwe kuda kwakange kuri kutonga kwaMwari. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa yekutanga namukoma Edi. Mukoma Edi veutsinye. Inzwai imwe yacho yavakanditumidzira. Hanzi, mukoma ndadzoka zvekare mushure mekunge ndarwara. Saka vanhu vakazviona kuti Edi uyu anyanyisa arwara, anogona kutifira pano. Vakabva vandikwidza bhazi ndokubva ndachizodzoka kuno kumba. Ndadzoka kumba ndakasvika pakuita chigwindiri. Nyaya dziya dzavanotaura kuti vanhu vekuziva vanokusiya uchidanana nemunhu akadzoka kubva kuvafi. Saka ndakazoti ndava kushanda mumasvingo, ndakatanga kudanana neumwe musikana uyo akange achitoenda kuuniversity. Musikana uyu akandiudza kuti iye ainge aine mukomana wake wekuchechi, akange asiri shuwa. Saka akabva anditi, Edi, kana uchida kuti ndikude, uya kuchechi kwedu. Muchechi imomo mukoma ndakazosvika pakuzora vasikana vakange vari mayouth vaidarika kana kuma15, because ndakange nditori nemission yangu yekuti ndikuda kurara navo vose, kana vari sevakadzi vevanhu muchechi imomo. Dzakange dzangova edzi dzoga. Chechi yacho handingatauri hangu kuti iri nechepapi, asi mumasvingo. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Edi. Hazvisungisi here naive dare zvavakaita izvi, kuti vanotorara nevakadzi vachitoziva kutoti ndinge ndoda kumupa chirwere. Moyo wamuinawo wakaoma mukoma Edi. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai.
Thank you for watching. Uye zvekare ndichiti kune vose avo vane kunyika uko kwavakaenda kwavanoti ikoko kuri nyore semuZimbabwe kuti unge uchikwanisa kuenda ikoko, please uyai nenyaya dzenyu kuinbox kuFacebook tinge tichisharewo nevamwe vedu panapa pachannel.